Kwaziwai vadiwa varimi, tinofara kusangana muzuva ranhasi. Zita rangu ndinonzi Munyaradzi Chikasha, ndini acting accounting officer kuKotco. Tinofara zvikuru kusangana muzuva ranhasi patiri kusangana tiri paZimbabwe Agricultural Show. Ndinoda kutanga kutaura nemi pamusoro pemwaka wapfuura. Tinotenda varimi vose vakakwanisa kurima donje mumwaka wapfuura. Tinozviziva zvikuru kuti tanga tine matambudziko akawanda kusanganisira nhau dzekunge tisina kukwanisa kuzadzisa kubhadhara varimi kubva mumwaka wa2020 nemwaka wa2021. Izvo zvanga zvakusvitsa varimi pakuora mwoyo. Asi tinofara zvikuru kuti takakwanisa kuzowana mari iyoyo kubva kuhurumende iyo yatakakwanisa kupa kuzadzisa kuvarimi vose. Mwaka watabva wanga wakaoma zvikuru sei takatarisana nekunaya kwemvura. Mvura haina kunaya zvakanaka. Tave pakati pemwaka takaita imwe nguva yakareba tisina mvura, izvo zvakaita kuti donje redu risakwanise kuita zvakanaka. Uye pakunopera kwemwaka chando chakakurumidza kuuya, izvo zvakare zvakaita kuti kune dzimwe nzvimbo dzinokurumidza kutonhora dziya donje redu risakurumidze kuchena kana kutsemuka mabhora edonje aya. Izvo ndo zvakakonzera kuti uwandu hwedonje ratanga tichitarisira huite sekudzikira. Asi tinotenda zvikuru varimi vose vedonje vakazvipira kurima mumwaka watabva zvisinei nematambudziko atanga tinawo. Tinotenda nebasa rose ramuri kuita. Tinokuvimbisai kuti tichashanda nemi zvakanyanya kuenda mumwaka unotevera. Takatarisirana mumwaka uri kutevera. Tinoda kuzivisai kuti murimi wose ane chido chekurima ngaagadzirire ndima yake. Tiri kukurudzirwa kuti tiite pfumvudza, ndima diki guru. Vanhu ngavagadzire ndima dzavo dzavanoda kuzoisa donje mumwaka unotevera. Ma-inputs zvokushandisa zvose zvinodiwa mumwaka unotevera zviripo. Iko zvino tine mbeu yakatanga tinayo yakasara mumwaka wapfuura, tine fertilizer imwe yakasara mumwaka wapfuura, yekuti kana nguva yekungopa vanhu ma-inputs yangokwana takutotanga chirongwa ichocho. Uye tinotenda futi nema-inputs ari kuuya. Tine mamwe mafertilizer ari kutouya emwaka unotevera, tine imwe mbeu yakutanga kutouya, takatarisira mwaka unotevera. Saka chivimbiso chedu ndechekuti panonaya mvura yekutanga murimi wese anofanira kunge ave nema-inputs ake, mbeu nefertilizer, kuitira kuti tidyare nemvura yekutanga. Chirimwa chedu chinoda mwaka wakareba, saka tinokurudzira varimi vose kuti vadyare nguva isipo ichiripo, tisazoite dambudziko rekuti chirimwa chedu chinoramba kutsemuka nekuti chando chinenge chazouya. Ini ndinoitwa Zvimwe, tinoshandira Future of Hope. Takabatsana futi neinonzi Hope Food. Tinoita zvemass production yekurima hohwa. Inini ndiri production trainer wekurima hohwa. Tino center yedu iri kuChristonburg Mazowe, and tane imwe sub iri paNestle Servita muno muHarare. Saka isusu tichirima hohwa hwedu tinorima fresh mushroom, tinorima dried mushroom, tinogadzira futi dried mushroom. Zvinova zvinhu zviri kutisimudzira semadzimai tiri kumba. Tinorima, tinoshandisa manyowa ari organic. Mushroom yedu inenge iri organic oysters. Tinongoshandisa zvinhu zvatinowana mumunda, chibage chedu, mashanga acho, nemaguri, newaste yecotton, nemawheat straw zvinenge zvangobva mumunda. Izvozvo ndozvatinotora tichishandisa pakurima hohwa. Tapedza kudaro, kana tika tazopedza futi kuharvesta hohwa hwacho, tinotora futi waste iya inenge yasara toisa futi kugarden, zvokuti hapana chatinorasa. Kubva kumunda torima hohwa toenda futi kugarden. Saka zvinhu zvedu zvese hazvina kana fertilizer, inenge ingori pure organic. Asi zvinotikurudzira kurarama kwedu tichingoshanda semadzimai tichishandisa maoko edu. Zvakakoshera chii kuti tinge tine chikafu chinogadzirwa neorganic material chete pasina mafertilizer echiyungu? Zvakatikoshera kuti pautano hwedu hatina mafertilizer, hatina zvinhu zvinozotivhiringidza muutano hwedu. Iwo pachawo itori herb inotibatsira mukati mehealth, utano hwatiinawo hwatinorarama pashi.